DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Hondo YaVamwene NeMuroora, I think ezvinezvi yakuchienda kwamvura yacheka makumbo. If you remember well, ndakakuudzai paplatform panapa kuti pane zvinhu 2 zvichaitika. It's either 1, Keusi kana kuti Collins vachakumbira ruregerero kuna amai. Amai voita sei? Voregedza kutinya mabhatani avakatinya, votaurirana kuseri, zvinhu zvodzoserwa muchinyararire. But zvinhu zvacho zviri kuita kunge zvine kakufumurana kakuda kumakisana. Ma-lawyers aKelsi asenda an apology kuna amai nemukuru wenyika on behalf of their client Kelsi tafire nyika. Kune vasingazive nyaya iyi, let me just give you a hint kuti zviri kufamba sei. Kelsi, she is the second wife wa Collins. Collins mutwin wa Shoni, vana vamai Munangagwa. Saka zvakadaro Kelsi ari kunzi aiba mari achitenga maproperties achiisa muzita rake nezita rechitu rekunyepedzera risiriro, using a fake identity. Izvi zvaiitirwei izvi? Zvakaitwa nekuti vaitya kuti vageza zvavauya nefull force, hatisi kuziva kuti vakamira sei uyezve simba ravo riri papi, tinogona kubviswa pachigaro tosara tisina chinhu. Vaida kuzodzokera vachinotora maassets aya. But zvinhu izvi zvakaitwa amai vasingazive. Amai hanzi vaisazviziva according to my reports. Amai mbva vazoita find out, ndo pavakatanga kubhebha, pavakatanga kupopota, pavakasvika pakusungisa musikana uyu. Nyaya hombe futi imwe iri kunetsa ndeyekuti Collins anga akutora zvinodhaka. Amai vachifunga kuti mwana ane 22 years ndiye ari kufurira Collins kuti atore zvinodhaka. Ndofunga mabata nyaya yacho kwairi kubva nekwairi kuenda. Mai Munangagwa kusvika pakurova amukurungai, according to reports allegedly. Kusvika pakurova amukurungai, kusvika pakusungisa amukurungai, kusvikira pakusungisa hama dzemusikana uyu anonzi Kelsi tafire nyika. Kelsi munin'ina weanonzi Dion ndiye aimbodanana naStana. I think vantori nemwana vese nani naStana. Ndakambotaura ndikati inini maslay queen aya kana kuti mawannabe slay queens aya handina basa nawo, nekuti vanouya on public platforms vachitivhairira, vachitidzikisira, toita kunge tisingashande nesimba, toshorwa nemadzimai edu kudzimba uku, toshorwa nezvimoko zvedu kunzi ona ninge azotenga chakati, ninge azotenga chakati. Saka inini hangu handisapote zvinhu zvakadaro. But anyway, tirongodzifambira nyaya dzacho sezvadziri. Patumirwa apology yacho ine kakunyomba mukati, but hanzi nasisifadzai mahere tichazozvitaura mumwe musi. But inini maonero andaiita semaadvisero atinongoita panapa, vanenge vachiteerera and then voita sei, vonoita zvavanenge vachiita because vanoziva kuti information yacho tinayo. They were supposed to go and request a meeting, vogara pasi, votaurana amai. Amai voisa ma-conditions because zvamanje amai ndo vakadzvanya mabhora. Hapana kana zvokuda kumboita sei. Amai, she is grabbing the bull by the balls zvokutodaro. Saka chingoripo ndechokunafanira kutaurwa navo. Amai vaisa ma-conditions avo. Vaisa ma-conditions, uyu musikana osunungurwa nemhuri yake.
zvekutonzi hanzi madrugs drug dealing izvo haringori drama. Money laundering chakadaro daro ritongoriwo drama. Tumaframes kufremerwa kunenge kuchiitwa ndo zvinoita vanhu veZANU-PF. Hazvishamise iwewe utori nedhoketi rako usina kana mhosva wakapara, unogona kutozoshamisika une dhoketi rerepi, unogona kutozoshamisika une dhoketi retheft usingazvizive. Musatambe neZANU-PF. ZANU-PF yakabata mapurisa, ZANU-PF yakabata majaji, ZANU-PF yakabata masinhamba, ZANU-PF yakabata masoja. Havana zvavanoita vese vanhu ava. Musaone vachikuvhundutsirai murodhi vachiita sei, vane kwavanotokwatawo vachitodzikama zvekutodaro. Saka ZANU-PF yese inoitika kuZANU-PF. Nekuti ndakazviramba inini ndikati ikanzi money laundering, manhingirikini makandiwa akapiwa 1 million cash 1 million, isn't it money laundering? Ndiyo nozonzi aonekwa ne53,000, isn't it money laundering? Kana tichingotaura kuti maximum cash inofanirwa kubatwa nemunhu kana kushandiswa kana kunge ine munhu panzvimbo 1,000, ngatimva tangoita kakuti zviite 1,000 kwese. Ingova nemabhengi ane mawithdrawal limit 1 andokudza kuti 1,000 pazuva kana kuti 20,000 pazuva kana iri business account. Ingova nezviriko 1 kokuzona munhu akusvikotora million ofamba naro riri mubhegi, haasungwe, haana zvaanoitwa, unosvikoriendesa ropiwa mumwe munhu futi. Hurumende yoramba yakanyarara. Pane zvimwe zvatiri tichitaura kuti inyaya dzakudhara idzi, inyaya dzekuseri kwatsuro, inyaya dzefeke dzekuti money laundering yechichichichi hakuna zvakadaro. Keusi akazokandira mai Mnangagwa joka tikanzi mapresident ese andinayo ndaipiwa naCollins. Nyaya yacho yakunetsa, hazvichaita kuti mwana wemukuru auye amiswe mudare nekuti anenge achinzi mwana wemukuru. Anogona kubatwa nemhosva, anogona kutadza kupindura, anogona kupinwa zvekuti anobatwa nemhosva. Saka munofunga kuti mimi waMnangagwa wangasiya mwana wavo achienda kujeri. Nyange pakanzi pada kuitwa lifestyle audit, nyange kumamaini kwaanenge ari wacho kwari kunzi is into mining chakazoti chikazoti, how much is he making, how much tax is he paying. Mubvunzo yese iyoyo manje macitizens hatiibvudze. Tinongoda kusapota kusumudza chibhakera toti pamberi, kusumudza chibhakera toti pamberi. Temba Muliswa ndiye akatanga nenyaya ye-lifestyle audit. Kunzi unotambira $200 iwewe, uri kufamba nemota ye25,000 ye100,000 US, wakaseva sei, wakashanda sei, zvinhu izvozvo titaurire. Poitwa inonzi lifestyle audit. Ikaitwa iyoyo kuZANU-PF hakuna kana munhu 1 anosara. They will all be arrested. So ladies and gentlemen, ndandangoya kuti ndikupeiwo a quick update kuti Keusi vazokumbira regerero kuna amai. I hope amai apology vakaiona ende vachaita manhano matano ekuti vaite sei varesolve zvinhu izvi zvakanaka, zvine wisdom, zvine hungwaru. Ivo maadvisors aamaiwo imimi makadhakwawo futi ipimi. Maitadza kuadvisa amai kuti amai ngatitorei vana ava titaure navo, amai ngatitsvagei munyai, amai ngatitore amukuru ngai vauye. Imi maka overreacta mukashandisa mafeelings ene zvikunonzi kufukura hapwa kwamakaita. Kufukura hapwa taakuziva business remumba menyu ratisinei business naro zvedu. Because muZimbabwe zvamanje minding your own business ka ritori business rekuti munhu wese atori employed pabasa iroro. So as we were minding our own business, takazongoona business renyu raakupinda mustreet, kushaya advice yakakwana, kushaya maadvisor akakwana. Vari padhuze nemamai vanenge vachingokutsigirai vachiti vamwe vacho dzingai basa, pinzai vamwe vanenge vari nani vanokwanisa kukudza kuti amai apa ndaona kunge muri wrong apa. Kana matsurwa hamuite hasha futi, munoteerera. Tinozviziva kuti munenge mune masimba ende simba rinodhaka. Tangoti tungopfuura nepo tichienda kwatiri kuita sei, kwatiri kuenda nditika. Right, kwasara mazuva mashoma. Imimi zvangu hanzi iwe unenge uchitiudza nezvebirthday rako, uri kuda kumanikidza vanhu kuti vakutumire mapresents, chakazoti. Ndikati iwe inini handimanikidze munhu. And this birthday is so special kwandiri because ndiri kusvitsa 40.
40 years baba tichirarama tiri munyika yakaoma seyeZimbabwe iyi. Haikusi kutamba. It's not a joke. 40 years uri pasi peuranda, pasi peutapwa hwavamunangagwa nehurumende yeZANU-PF. 40 years. Saka nditoripo pakufara ende ndiri kupemberera musi weSunday, musi wa30 tinenge tiri pamahululu halala helele tichita sei? Tichinakirwa baba, hatisi kutozombomira. Life begins at 40. Wakuchitanga manje upenyu. So vari kuda kupemberera neni, vari kuda kufara neni, namba dzangu dziri pascreen idzo, munondibata totaura zvakawanda kuseri. Handitika hatisi kumira ende hatisi kudzokera kumashure. Vasati vasubscribe to the platform, please do so. Takatarisira 100,000 subscribers by Sunday. Saka handei kwasara mashoma chete. Handitika. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.